Akoma. Saka muri kuti vanhu vefamily yenyu vasati vapera kuuya. Kasi muri vana vemupostori? Relax mafana. Kwedu kwakawandwa. Wati waoneiko? Kwa vakarowa pachi-Indian ndiwo roshni here. Mafana dzora dzungu. Wakusaidza murume wesisitani yangu yaya wandaikuudza wandaikuchuna wekuIndia yaya. Kaka, munenge muchitosaza feya paya here Akoma. Tichitoti muri kubhaiza kaizvi. Kwembodzidedza eka dzonzwa shona here dzodzi. Dzine ka-accent kari fani. Dzedzizwa shona nasisitani. Imbodzidedza Akoma timbodzipinza bhiza. Handimukwasha here uyu. Gaya mahora munooneswa kudheni kwaSlay Queen. Nhasi toda tombodzorerawo marwadzo. Guy from Mumbai. Come here. Dai mamudana kana neshona King. Hello, Tsano makadini henyu. Munofanira kuita muchiombera dala. Hakusi kuIndia kakunoko. Yes, I'm from India. India in naka. You should come. Pano pane madrama Bobby. Pakutongoda kugara pakabatidzwa kamera. You can go and take your seat, Mr. Mumbai. Thank you, Mr. In-law. King, apa vasati vapera kubatikira. Kaya panozopera wiki, tozoti mwedzi, tozoti gore. Pachatova imwe gogazi yangu yandaikuudza yaidanana naparafini paaipisa. Tinenge takutoita movie rine 30 maseasons, 24 episodes each. One rakareba 40 minutes. Haunyepi wangu, pachafiwa kaniwe. Pano, gore rino. Komfana powers namubvira abatika amboripiko. Handisi ndatomuonawo nhanzi wesenyu. Ndiye mumwe achanga akuswera pano nemadiro ake zvinhu mufana uya. Akafitira ngoya nendiro otanga kutopema mari dzemashooters. Akadi kuona vanhu kakaya. Akoma. Ko dziri kugedhi uko dzine tumaglazi ndedzipi? Avo. Iyanzvadzi yaMoms. Vanozviita vakaita medicine kuOxford saka ndoimwe mbeu yatinayo futi panapa. Wakita vanhu vanozviita vanoketa yese. Manje vachatiswedza takavhura madictionary kauti tigosasa nawo. Akoma. Kwa mchandu zoti mune kukamana na jeje okocha zisina na ubimiki panapa. Bora mune mchite. Ana power kokudzikama. Hausikona kuti ndevaenzi. Ndimitepa inwiswa kape cooking oil kuti munzwe hope mimi. Madara makamuka 3 days unge makarumurwa neguka. Unotonzwika kuti wasvika. Ukati unogona kutotaura zviri normal zvisina bhora mukati. Wangu hapana ni deva hapa. Ndaona 2 Nigerians panza and they look more like Mr. Ogochwa. Wabva vanofungidza go Warriors go. One wacho iblas yangu, then the other one ifriend yake yakauya nayo. Apa wabva wauya, havataurwe. Ikechuku, na this my brother Pundo I told you about. Chai, Pundo na big man na. Greetings my brother. Tiri safe wangu, titambiri. Wakauya neiko, koza ungaite makore uri mhiri wongouya ari maoko. Siya something kana dziri kuzvinyepera. Fair Akoma. Plus nekamutembero kamoitwa naPundo. Nhamo yedu yabva yaperera pasport. Plus anti maigara padhuze nana Victor Osimhen. Saka indongodo signed jezi rake. Amene mapedza neni zvepapo. Mune mapedza masports. Don't worry my fellow elder. I bring you some palm wine now for your enjoyment. Tonde, imbomera zvekuita kunge usingagoni shona. Hapana kana chimoko chakuda kuvhekisa panapa. Sati finhure wangu. Todipisa here mafana. Don't worry, handizokushaisawo something. But kuna yakanyanya. Mwacho amune mchiona mamuva, itikiriwo. Nyeberana kuyakuyo. Apa dzatosasa shona kuti darika. Zvakaoma. Vamwe tona tazovhunika makumba apa nekutamba mani game kuti tiwane mari dzokuti mudzokere kunyika kwenyu. Amana muzere mafanisi. Pakashata mafana. Reganibopinda inazi ndimbopanda madry mouth. Bo zviriko. Musazokatsa futi azese kozi vamwe vasatadya. Iwe mahora. Saka nhasi baba risi kuvhurwa Akoma. No matter the circumstances, stadium road of visitirwa boys. Tona kwarimwa mupambaira ground. Munyepi boys. Tikangodya takatonanga kubaba. Koma sisters vamakuda kupondana boy. Chisiyai matanda pasi. Let's preach the gospel of love. Akoma. Chichi kuitika panapa. Vanhu asi munhu wani. Handisi kunyatsoona difference. Gosh, Amar, kubva paitwa Florentine na Matthias Pogba. Makafanana. You look like each other. Ma-twins boys, masistirana angu. Nai Melissa na Melin, chichi kunetsa. Nyatsonitaurirai. Bvunza kaiyoyi pfambirira nemurume wangu usiku hwese. Kwana iwe, wauri kuti pfambi ndiani? Ndambomushedza here ini. Plus inindi ndakatanga kurara ndazotongomunzwa makuseni achitobudawo. Manje iyi hombe.
yakutoda munhu wese aripo because ndaita mucheche inini. amunyepe king. It's very hard to spot the difference between jezi reNewcastle, reJuve nereIslanders. But yakutoda namutongi gava because mabhora chimaomba. Uyo akabvira kare manje. Manje ndipa murume wangu totomira semuyetsvina chaivo. Handiitirwe zvakadaro, handine mashura akadaro, totopedzerana chete. Ko ndiri kure, ngatingochitangidza chigemu chacho. Imbomirai kani, nyaya dzechikudo ndo dzatiri kuramba idzodzo. Kufarira boxing, kasi makazvarwa mujimu. Fair masistrani, zvokanganisa reputation yefamily plus pano pane madhoni. Munovadzidzisei manje mukada kutanga kuita zveboxing? Izvo zvebhora masistrani. Little of lead ka. Masports atombodi iyoyo, anda rudo. Ngatibayei boys. Pa 2000 quarrels dzavakaita vachikura havana mubvira varwa kana ka1. Saka mafanis. Ande patana takagara bye. Hezvo, ko imi muri kubuda nekupi uku? Haiwe kuiwanti ndokwatakarara here. Sandibvunze zvisina basa mani. Mamukaseyana tsana. Panapa pachaitwa ngozi chete. Ndambokuudzai kuti musaru, ipapa padai makwadzana mainyarepi. Zvakaoma wena. The dead did not see anything. Iyoy, mabhora panapa kuchoda Chelsea mabika kozi madhafu yenzi. Anondiremera. Can someone make me understand kuti what's happening here? Aiwawo. Understand kudi kwacho ipapa iwe warara nemutwini wangu. Akoma, apa mufana kutoshinga kumwa mapiritsi eBP even musati manayo so that mogara muri safe. Unyepe mafana kuzi hombe dzikuvhurwa panapa daily. Dzondisveta strong. Apa gaya kuti rimwe team asati rabatika. Apa makutoda fitness trainer ka medic. King kozi pesi iri kufamba wanayo nebhora nemastrikers ka iri toda madefender malegends ane experience. The likes of ana Michael, ana Ferdinand, Patrice Evra nana John Terry. Ana maselo chaiwo. Kana kuti motoshinga kunamata. Ngatite tichiwandira kubaba boys. Pamwe tikutopotsa mene so. Kupotsa mene sezvo yatwa naWilfred Mgei kagorerere akatozopisirwa 10 ka maZimbabweans adi iyoyo. Tosvika vanhu vari wamabhibho nemabox cut namaipi vakatibvutsurira mene zvikazonetsa manje. But ini ndakarwa negomba tonochiwana here chikafu ku boys. But zvimwe ndezvimwe akoma tamboita patience apa. Tazosvika pakuti mareft emalinesmen efight tangomirira chikafu. Mushure kumberi hatichaiplan. Handitagara tinozongowina kumalast team 90 minutes 90 plus bhora rakapera. Honest question mafana pawo. Unonyasa supporta team ipi chaichayo? But pafe mafana uri wechiwe. But honest question, Bob yomboni makore mangani uye nebirth rake zvokuti ungabva tichimpana zveloudis. Wangu. Apa makungovharawo nyaya yenyu adala. But da kuziva team yenyu kozi moita kunge momira nadzo dzese. Zvemakore zvamakusasara towawo drama hari. Mfana pawo I think wakurisa yo. How come you know maalbum ese asefero madzikatire mukadota? Plus mamwe maplayers ebhora unoziva iwewo baba wako wanga asati wazvarwa. Saka mubvunzo wangu ndewekuti iwewe nababa wako ndiani baba? My team my secret yangofana nevhoti wangu ainei nemunhu. Painodyiwa pagarike pano. Akoma, ndimakadzidza sounds kubaba. Inga mukuita zvinhu. Maya. Pamwe maipindwa waita zvePS system. PS system yangofana neexpensive player wangu aitengwe neshiri wangu. Ishiri kana maipia. Facts detected. Iwo maipi munozonyanya kuvasaiza. Ndosaka mchigara makatorana. Momziya inozofizura akoma. Shit. Miseila ari kuno. Mikela. Ko Mikela ndiani futhi? Makusena maplayers kuti mamwe tisingakhetha handi. Zvinhu makuti mutikinyira. Kangwana kasisitani kanga kari Joza. Inhangu ini. Kuna imimi. What's happening here? Nothing, uncle, just doing my TikTok videos. Nayi mzaya. But TikTok nezvigero zvebasa here. Apa spirit yaiswa motor glass. Obviously yatovepa. Ndope kuti mutembera nomukira kujambanja kakunohodza nemashita zako munazi. Apa kune materials ebhaka mugwanzira munazi. Unofenda. Uncle, who are these guys, ne? Vayakana ne. Mogara mchindikutsirana manje. Uyu ndo mushonga unopedza nemi ipapo. Problem yenyu, you always fighting us. Mungasiye mwana achitambisa zvinhu zvebasa. Makasitabhira yenyu ipapo. I'm pissed off my P. Zvamwari chaizvo pamwe pacho eggs semunhu mukuru my P. Daita svika mwana amwa spirit maitaura mchiti atipedzera here mani. Ndikwanire imi. Piece of chii chacho. Ndine baba here nini. Amusiri mimi munoti mind yokoso. Apa ndamainda wokoso dzacho makushokoswa moyo futi. Kuudza benzi upedzisira shuwa.
kudza striker kuti vanhu ngavafendeswe zvekuita zvebhora kwakutora maopponents kusvika afenda hapana nezvemunhu. Look, uncle, we even did one number mapine. Saka mukudaro nekuti manga muchiita meze chirombe hanti. Handikasoungatya kachinakidza here. apa techitoti tigere nevanhu vakuru izvo ma2k hawo. Zimbabwe is not for the weak wangu yangofana nemjolo. Intoda vanhu vakashinga. I'm not even staying in Zim for a week, ne? ndambokuchunai kuti inofizura momzi yakoma mukandiita balance paya. Ndanzwa pangirisi yangu kusweta iyi. Ndaita wiki. Right, akoma Pundo. Mzaya ndikufanira kumbobaya naye pa10 ndodzana muchembere kuti ndaya nemuroora. Wakuda kuita mukwasha wapundoka. Kibzi, amkwane kana mutop 20 team. There's no need yekuenda paumapuka. Chilenyu kuteresi maybe. Ini zii zvangu. Ndokaziva kainika Bobby. Haisi nyaya. Mboita kaonewo nyika wangu. Ungokachengetedzawo kubva kumakava eareas yako. Vangakaite mayazi. Wangu kanoshandisirwa 442 nevakomana kakadzoka kane bhora mudumbu rakanozobuditsa after 9 good months. Maya boys, tiri chinhu 1 plus hapana pandozokasiya kachiitwa mararana naboys. Mimi, go with Uncle Bobby. He needs to show you around. No problem, uncle. We'll be right back soon, ne? Goodbye, Mimi. See you, my friend. Don't forget to follow me back on TikTok, Auntie P. Okay, let's go. Imana mai P. Ana TikTok avadi munhu akura kunge mhanza. Ndo pakuzotanga kugarira madomasi muchitsvaga following. Haunyepi Bobby. Iyi ndo the very type man. Nyangwe mukadi. TikTok handisi kuzorega zvangu. Taurai muchasvika pachikamu chekuti muchazorora yenyu mese. Let's hope you did understand the assignment, right Mimi? I'm your actress, don't worry. Titambire kani muzukuru. Ko waswera here? Hi, Granny. How are you? Pakaipa. Ko pakaipei nai muzukuru wangu. Kwakanaka here? Kuna kumira mushe muchembere. Muzukuru wenyu abuda mugota. Uyu musikana wandinaye. Wait, and who is your mskana? I'm not your wife. Hezvo. Nai Bobby. Asi unondishura here? Ndo zviri kuitika gogo. Ndaitya kukudzaya asi ndazongoona asvikawo pagedha apa musikana wacho achitoti auya. Ndimirire hako zvetumadrama twako Bobby. Ane pamuviri here yeyo? Uye zvekutizira kwemhando ipi? Pasina kana munhu wechikuru ipapapo. Kana pakutozokokwana tete hunge paine ari kuramba. Ini hangu munhu wangu ndiri kumuda uye pregazi ndikubvuma kuti ndeyangu. Muchachengeteswa vana vasiri venyu nekuzungaira. Twana tweshisha mungatugona here imi vana Bobby? Oh, yeah. I love shisha, Granny. Do you have one here? Naimi sekuru va Bobby muripiko ndichitirwa mashura akadai na Bobby uyu. Kori ushandirwe ikombe ya Bobby. Iwe Bobby kwakanaka eri koko. Kuri safe kulezi, batika pa post toti sasa. Chiri kutora nzvimbo pano. Muzukuru wenyu akuti ari kufunga zvemba kauyu. Hi, uncle. You are very handsome. Want you to feature on my TikTok posts. Iwe Bobby, taura nyaya yako tinzwa. Nekuti ini ndakapedzera kare kunzwa mudzimai wangu achipopota. Ndizvozvo zvamatonzwa kulezi. Manga manyanya undipopotera nenyaya yemudzimai, saka wamuri kutoona ipapa pandiye mudzimai wangu. Aiya, zvari mashura. Ungaita mukadzi kachana ikaka. Kanozivei nezveimba ikaka. Kana mapurisa akaziziva ijeri chete. Ndiye wandatoda iyeye, plus moyo muti wagara unomera paunoda. Kudhara munhu akaudzirwa wekutora. Unomerera pawada. Asi ukamerera pacheche handiti unotemwa. Manje apa wako wamerera mumvura kauyu muzukuru. Ukati hauti shure here iwe? Dzatovawo pfungwa dzenyu idzo. Muhamabvisa mabhara enyu murumu mangu hamuzi kuunganidzira zvinhu. Da kuisa property yangu. Uchiti inotengwa nebvudzi here property yacho? Ukwane Bobby wanzwa. Wakawaka imba pano here iwe? Kana woda izvozvo wonogara naye kubhabha kwasawira wako. I'm coming, sweetheart. Need some water. I'm dying here. Ne? Asi naye Bobby, chii chatambonyatsokutadzira zvekuti ungatigire kamunhu kakadai? But kanyama wani kule. Wogoti kanyama kotoda kukadya kuti tiri varoyi here isusu. Iwe nekanyama kako ende kubhucha uko ndokunoitwa zvenyama ikoko. Pamotondiuraya henyu hapana kwandiri kudzokera hangu nemunhu wangu. Tiri pano kusvika amen. Mushaiwo ndimi muchatotibatsira kuvaka kusvika zvaita. Manga majaira kundikutsanira kamukadzi nemurume. Ko uchiti upenyu hwedu here? Aroora mukadzi atozvirorera, isu pedu takapedza. Ndosaka uchiona imba yedu yakamira nanhasi. Ko isu ndisu tichagara here naye? Dasi mazondinakidza henyu. Kamuzukuru kapundo aka mukadzi nomudii zvangu nditoriwo tsuro yemubhuku inofamba nemapeji. Asi iwe mfana unojairira vanhu. Ko tikadonha neBP, unomboziva kuti tiri varwere? Ndiri seni ndanga ndatodedera hangu. Zvakanaka, ndabva ndatoziva kuti zvekuroora ndichiripo.
rega ndinopedza hangu basa rangu ini. chikafu chako chirimo mukicheni. Pundo wadi. Mafana, batika pa 10 pangu izvezvi pane hombe yaitika ita fast. Ibva wapfuura wachitora mfana power. Boa koma ndosvika soon. Mimi, let's go.